Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwatiri kuita kudai. Mambo Dutsa to the Duterere vari kutrenda muzuva ranhasi. For the why? For the picture of the lady vanai. Tikati Mambo Dutsi, he knows how to trend. Let me put a big disclaimer because inipa ndaona wachitsanangura chasei vavachiti vane ukama nemudzimai uyu, which is very good. My comments ndo andita kill for the person of the social media. Ndokusaka nhasi tava representa regalia for munhu waMwari magemenzi uyezve zvakare svimbo handizoti tinenge tichivahuvha here titi huvi asi we don't know. Nezvakare mbiya tichipa muteuro kuti kune avo handisi kuti tine tichipa kuna Mambo Dutsi here kuna Mambo Dutsi here kuti sanitize us tinopafadzei hariya nekuda kwekuti Mambo Dutsi, he knows how to, how to keep to be relevant all the time. Saka nekuda kwaizvozvo tinoti tichiita sei tichiita zvose zvavari kungoita izvozvo tinongoti we agree nembiya dzedu dziri pano. Let me again put a big disclaimer. It's not a mumoko kana kuti kudi asi what can we do when we have someone like Mambo Dutsi vachirepresenta kereke dzedu idzodzi dzatinomboindawo zvakare isu mumanyanya neregalia dzavo idzodzo tiri ipapo vanhu vakati iwazve hamukataura kuti matiunzira mudzimai munyowani ko mai Dutsi varipi? I don't know. Ndobva chatanga kutenderera zvikanzi nevamwe zvakare Mambo Dutsi enjoying his time or himself vari paBotswana. Mambo Dutsi ndokuenda ndokundopindura ukati no. You are wrong for the people of the social media. Hakusi kuBotswana uko ndanga ndiri muno zvangu muZimbabwe kuda kwasi ndoga panonzi pachi. I don't know the place of the people. Mambo Dutsi varipo zvavo vapedza papa ndobva zvakare vamwe vati saka nhai mimi muchatanga muchiti ije ndo matangira azvo. Mambo Dutsi vakati we acknowledge your comment zvakare. Vanhu vanga vachibhebha kumacomment section. I don't know kuti vanhu chavanga vachinyanya kubhebhera inhau yekuti vabuda vakaitwa muhago nemudzimai uyu here kana kuti vabuda vakaitwa grab the waste for the person of someone asiri mai Duterere. I don't know. Asi vanhu vakachiti weudhani chero zvake asiri mwana mudoko watinoti underage tinozvitambira nekuti izvozvo ndozvisingadi vanhu ava. Vamwe vakati no tinomuziva munhu wamunaye uyu makambobuda kana kwakambopostiwa kare uko uchinzi munun'una wamai Dutsi uyezve chinzi hamina kuti murume wakazodiwa nanambuya nanasekuru ikokoko asi mudzimai uyu hamaini. Mina I'm thinking Mambo Dutsi knows what he was doing when he posted it. Anga achitoziva Mambo Dutsi kuti people will talk for the social media case. Saka ndo chiri kutenderera pamafacebook streets uyezve nekuma Instagram avenues chiri kubhebha vamwe havasinyatsi kuzwisisa kuti munhu aiwa haasi wamugirlfriend haasi mufanzi ihamani yaMambo Dutsi ina handizivi ndazvionera mumacomment section. Saka kuti ndizoti hamakati kudi ndatozvidzidzira mukati mecomment section ndizvokuti ndo zviripo pakati pesituationship iri kuitika izvozvi kuita kwatiri kuita. Mambo Dutsi vakati muchaita sit down for the people nekuti vanhu vanotaura zivai imi chinangwa chamunenge muchitaipira makeyboard yenyu pano moziva kuti munhu wandenda posta zvokwadiri pandiri pano kana kuti pavarivo munhu waMwari muprofita Mambo Duterere vochiposta vamugirlfriend rekuti shuwa mai Dutsi variko kumba uko mai Dutsi vochiona zvavo paindaneti kuti chiponda moyo changu chaposta vamugirlfriend vanyowani zvogoita izvoko hakuna zvakadiro. Saka vamwe vakati tichakuhwirai vamwe vakati tamaiti munogumirepi vamwe vakati saka imi muri kuuya nemudzimai uyu ko mai Dutsi varipi sokwadi vari sure ikoko vachingoita hauwerere here imi muchitorwa mapikicha nevamwe vanhu paindaneti asi mai Dutsi varipi? I don't know. Vamwe vakataura zvanoita zvebody wati idzodzo dzavanenge vachiita kuti mumwe mukuru mumwe mudoko. I'm thinking does the age matter? Kana vanhu vachingodanana vanga vadanani
And how do you know kuti munhu uyu wakakura kudarika nhingi? Mwaziva here kuti kuzhe uko kuna mwana kuti unogona kunge aine 12 years asi ane muviri mukuru achitanga ne19 years asi une 12 years. Kosa kuti kune mwana anenge ane body yekutofungwa kuti munhu une 37 years asi anenge ane 23 years. Mona zvodependa nemajini akuti Mwari vakakura pasi padza nemajini api. Saka handizvi kuti sei vanhu vachida kuzoda kuti ateki nenyaya dzeage idzodzidzi. Manje zvinoita Grace whether vanhu vakati age yacho yadi iyoyo kana kuti yakurisa kana kuti yaita doko. Chakakosha ndechekuti Mambo Dudes vari mukati mewanano naMai Dudes. Mai Dudes vakazviwanirawo chiponda mwoyo chavo chavanoita hawerere vari pasocial media of the people of the nation. You can't change that. Inini handisi kuti Mai Dudes naMambo Dudes vane vana vangani, but what's important ndekuti vanhu vari vese vanodla mabhisiketsi vari vese, vanodla nyii vari vese, vanobikirana mitakura vari vese. Mumwe akakwenyiwa kumusana uko anongoti waita hakosha mwada wangu wasipoiwani ndaizokwenyiwa nani at the end of the day. Saka ndoona sokuti ndo nhau inonyanya kuanalizwa nevamwe vanhu tisingazi kuti nekuda kwei vasosvika padepth iyoyo. Asi kuna mwana anenge ari kusheukwa achiti nai Jehovha musikwedenga ko ini waindisandanzi chiyo zvinhu zvinoitika. Asi ivo vari mumba vanhu vachivaseka uchitaipa keyboard. Mai Dudes vakagara musofa vakanyura kuti nya varimo mukati momo. Asi inowanza kuti mufananidzo uyu zvako in conclusion ndo wadii uri kutiredzedze Mambo Dudes seems as if amesvika vamwe vari kusazvisiswa vakadai. Mambo Dudes, what's cooking, what's happening? Vanhu mumacomments umu. Now I'm thinking, I don't know too. Me, I'm just reading my comments evanhu ndo vari kunyatsa kuziva ukama hwachoni. Asi vanga vakaita mugrepo. Saka sikazi kuti vateta ava pavakanga vachiita mugrepo wacho vachibuda pangu vachazoziva kuti nomumwe musi vachazotrenda nangu vari hama yavo yamai Dudes kuda vari kuseka nezvazvo zvavo izvozvi. Ndisingazi kuti vajaira here zvesocial media kuti vanogona kuita mubhasho kana kuti musausi mubhasho zvoenderana neropa rako. Zvimubhasho zvogona kusaenderana zvakare. Vamwe vanozvitambira vamwe vanozvitambi tichiri ipapo zvakare tichingoti the best kuna Mambo Dudes. Aiwa zvinhu zvinofadza kungamboitika kana vanhu vachinakirwa nehama dzavo vari zvakare proud kuti aiwa inini ndiri baba mukuru vari proud nana mai vavo zvotendekwa. Hakuna chimbotambidzwa. Ndiani wakati kana munhu uchipinda postora haakwanisi kuhagana nana mai vake, haakwanisi kuhagana nana mai vake, haakwanisi kuhagana nana mbuya vake. Hakuna pazvakanyorwa mubhaibheri shoko raMwari. Mona manje saka zvinhu zvakangonaka izvozvo. And handizvi kuti Mambo Dudes wakangosangana nemumwe munhu mustriti vakakwanisa kungomuti uya ndiri kuite muhago here. I don't know, but like I said before kuti he knows obviously what he was doing, and he knew kuti people would be talking today, and he knew kuti definitely whether you like it or not you are gonna give the attention kwavari. Saka ndozvipo. Asi vanhu vatanzi nema haasi mugirlfriend wenyu munhu ushu munin'ina waMai Dudes. Saka musati vhara, sit down and relax. I don't know. Saka ndo zvananga nawana zvangu mukati mevideo ino regarding Mambo Dudes. Tichisupporta whatever they are doing. Nekuti ndoti ndiye mupostora uri kunyatsa kutrenda unoziva how to trend ku social media kana ndazogara. Kuda kune vamwe vasingazivi asi Mambo Dudes kana iri PR kana kuti iri management yavo aiwa yakangwara asingapeti. Inoziva how to tokonya people, inoziva how to neg you, inoziva how to press the right button at the right time. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.